ndaoneswa murume uyu achifamba asi nhau iripo ndeyekuti mukadzi wake ane nhau yekupenga iri pano saka isi utsanangura richiti mudzimai wako uye pana pene nokuti mukadzi wako murume inzwa iwe nemukadzi wako ma50-50 ende iwe uri pasi mbichana futi kati ma50 iwe uri pa30%, mukadzi wako ari pa50%. Kuti mukadzi wako ndiye baba mumba urikuzvinzwa murume anotuma antaurira achiti mukadzi wako akunemwe kukondorera kwaanako asi isinotsanangurira achiti mudzimai wako ndaona takura zvakadai saka isinotsanangurira achiti mudzimai wako achinomba kwavo taona mudzimai wako aita mwedzi chete tikaona takakurasika njere pane mhepo yemumushawo kake iri kumudedza mune vamwe here vari panapo vamunogara navo vamunogara navo vari pedyo vanzotsanangura dzandikutsanangura pano Kasumudhe maoko chete kana muripo kasumudhe maoko chete tinotenda mweya ataura achiti taona Oktoba musi wa6 Oktoba uchaudzwa kuti mudzimai wako ari kupenga saka izwi riri kutsanangura richiti mudzimai wako ngaagare pakunamata zvikuru kuti mweya mwarambatsire pamira mhepo iyoyo mhepo iyoyo izwi randitaurira richiti kana usina kuzvinyima mazuva matatu kutsanya nokuturikwa maoko nematungamiriri handina kuona waikunda ndaona yakukurira manzwa baba asi mudzimai wenyu munomuda chaizvo unosiva mari anowira kusina sandurudza shone yacho mapudzi anowira kusina chii kuno vamwe kuti dendaona murume akanaka umwe ndipane murume akanaka ndipari kuti taura zvake zvaari kuda ameni vanofarira mwari ameni saka inzwaka murume ndinyorero zita remudzimai wako pajira dzvuku iro apo enda unongonyora so nechigumwa chako pane muchinjwa mutsvuku apo wodzokapo turi kwamaoko timwe yamwari akubatsire izvozvi une nguva yekuti uri kupera simba mbamako nomudzimai wacho hausi kuona nguva naye kuti uri kupera simba mudzimai wako da wauya naye ndada kumudza vakaitei kunzwa ndakanyetera panapa ise kufungidzira chero muri mai mufundisi tonga kudzai kana muchihura kuti mukuhura kana makasunga murume tozere makasunga murume nokuti zvemweya hazvingatariswe asi tongotarisa tabvata zvigadzirisa papi tozvigadzirisa pana ameni Tracing order spirology regiment Nesiasin Wasana power Arabon Chesagin order fairy regiment yeso yes in Arabon detected yeah. Yes. All right. Zvakanaka. Murume wewe kunzi nomweya waMwari unamata. Kana wanamata inzwa murume. Azi moyo waunawo wakanaka. Usaende kunotaura nyaya idzi. Kana imi mwari panapa dzinotaura nyaya dzipi idzodzo. Kuti mukadzi wacho ane hasha dzakanyanyisa dzokuti akangoudzwa chetotaura kuti handizvokupenga izvozvo. Yes. Saka zviri kunzi nemweya waMwari baba vachitsanangura zvikunzi zvikuda munyama mweya waMwari ndisei akundise nokuti nauye makatoisiya akadari makaikundisira semuchoo iwoyo inogona kuenda kunoputsa imba yacho. Haleluya. Regiment. Saka ndinokumbira vatungamiri nemwewo muirese murume uyu usadzika hangu negejo ndingoperera ipapo. Amen. Bvunza henyu. Ndati nyaya chirikutobva kumusha kupi kwaberekwa urongo wachimatova nawo kudhara kutenda kupi ikoko ngaamire kuenda kana muri baba asikazvivakirwa munamata makatengenherera baba muri kunze hazviratidze chimiro chebasa
inokumbira waimbiri muchiitire shoma nazoni kadzirai iva mutiso Kuwa